ezikati jonga shamwari yangu yopa moyo yakanaka. So lokwakanaka nda shamwari yako yopa moyo manje yakanaka izvozvo. Makutena usiri wangu uchinditukira ro basa kwako iro uchinditi hei jonga unenge chiwiza chinogara mauswa wangu ndibvire pana pantambe newe. Jonga bururi isisi tiri varume hatichengetirane zvekusvika kwatodoka takangotamwidzana. Alright. Kana ndakutsika konzi chakurwadza makoseni sori sori bururi. Alright solo ndazvinzwa zvawataura ndakuregerera kwacho chitaura nyaya yako bva upa ofisi pangu kundikanganisa kushanda. Alright. Jonga ndaichiti hona kashamwari makoseni ndanetena na Blake zvekutoti yatoita kunge kitsine gonzo izvizviso hatitoboda kuonana kana iye hasilondoni saka pandaichiti ruri nachikumbiro kuti waukwanise rotomhumhanya kitchen uko unoti zvapapi zvokubika kozisaurira kutora chokwadika haizvese yazvo ndin'aura mai hai ndakwara nenzara sawe. Alright ndosaka uya uchiti jonga shamwari yangu yepamoyo yakanaka. Solo iwo watoo mhandu yangu wakanakunzwa madhamu achiti hakuna munhu anoenda kukicheni kunobvidza chikafu munhu wese chikafu chinouya ari paanoshandira saka udo ndikaenda kundobuditswa basa ka solo uri enemy yangu zvisingaitiwo udo ndibuditsa basa ndibvirowo panapa kana une nzare nobvidza wega chikafu kicheni. Sawire usaida kuita kunge iwewo wakaguta uchasiona muromo wako akatooma yakatoita white tikutoti iwe wega zvino kana kuti nakira tese unomiziya Black ana kutobika. Wabva watoja wabva warari kungonocheka chete ine mukuwirirana muri magood box ungomhanya unotarisa saure timhawana chekudya ine apa pachati muamerica amenewewo uri dyonose. Solo handisi kutonge ndakaguta nzara ndinayo asi ndambodyiwo maputi andanga ndinawo saka zviri na ndikukwanisa kushanda iwo kana une nzare ndounobvunza wega ndochengetedza basa rangu. Aureti bo regei dzashamari haa kana seri yananatokupa futi ndakutoirivhesi. Hey, the gates are damaged. I'm not going to tell you. Hey, wow. You're going to tell me about the office. You're going to tell me about the office. I'm going to tell you about the office. I'm going to tell you about the office. I'm going to tell you about the office. I'm going to tell you. Chipo muri kuchema iko panguva yetafura zvaita sei? Ndapinda yese. Kondo kuti chipo kwamuri kutaura nei mama? Handi mama muchichema nzara chikafu chauya chidyaika chimbomirai kuita zvamuri kuita izvi mama. Ndapinda yese dzinzi dzenyu hadzichambonaka idzi. Nei mama, ko zvamuri kuita zvokuti yapinda yese ishona rudziko yamuri kutitaurira iyoyo pamberi pemu kwazvo. Handi mimi ni mukuru mimi mfana utoti dzoreredza muchiti dzidzisa shona yakakwana kukuti yapinda yese kwamuri kutaura pamberi pemukwasha zvinoitawo here mama nyarai imi kunyara kukuita sei handi ndozvaitika ndoone pfungwa dzakasviba iwo ini ndikunyatsotaura kuti yapinda yese sauti mubhinzu madzichadyikewo kunditi ndikutora zvisina basa handiti ndozvaitika here hadzidyike bhinzi idzi. Ndazvihwa zvamataura manje hapana zvekuita idyai chikafu chenyu mama ndimaisa munyu handi ndimarungamuga idyai. Niwo zvinodai nditora mai vako davangochitondidzire imwe plani yekuti unditsvagire chekudya nai zvinodyika sei zvinhu zvakazara sauti kudaiso. Kuchikafu ndochitsvaga ndichiwanepi ini pano pamba mama mutemo wangu ndewekuti chikafu chabikwa chikafu chechi chikwanirana nevanhu hakuna kana chimwe chikafu chinenge chasara kukicheni uko chikafu chese ndizvo zvimapoto hamusisina kana chinhu zvichida izvo zvakutosuka mapoto kukicheni uko saka imimi handichakwanisi kuziva kuti muda kuti ndiite sei hapasina chimwe chikafu ini ndotoriwa nenzara handikwanisi kupeiwo chikafu changu idyai ichocho. Mukwasha shamwari utokona kutamba shamwari na ndingapene nzara kaiwo uchidya ini ndiri munhu mukuru kai. Asi nai mama mamuchidira sauti yese nesekucheka zvite sei inga pamusoro pese kucheka chivharo chiripo chine maburi wano chinolimita sauti isapinda yakawanda mazviitirei toita sei manje makambondidzidzisa
I tapulan ngwaj. All right. Chijika ichi ma. Ndawo. Singidira jine sauti, sauti nokudzirwa kwani. Shumray. Namba nozorora mu bedroom. Aso bora. Eh, nozorora. Ongo gara wakuja. I'm going to go to the house. Mama garam chichigam bedroom. How near it? Got to get a chicam bedroom, which is the amount of valenzal. No more go, Magasin Raya. Huh? You didn't know she read it. That's a chicha.
shamari, tulachi kafu ya kusha. Sir, ukuti njigeze plate, ndi sile chikafu kana ukuti chindo chikafu changwe. Chindo chikafu changwe chana, sisolo wa shinzo, ukutundu kwe sila temi. Bata, bata, jono, bata! Come on up. Nako ino zitire jono, itakana no, mko, zipenzi fo. Obese ne tiresi choka deo. Nibasi rando bata pana papageto hapu black. Uti tindi yetu resi choka deiso. Kana no weo. Neo solo, zwa kutundu za shunani nibasa resesi. Andiwa makuseni watimu ni muna mchonga kutipatime nilaki. Iri lora angu maje department. Binzi 4 ni marice 4. Njwa nendra ni yoku chunzwa. Nini chosiro chini westira tiyami chunu zesu na zomba seseka. Lega ndi enti. Bleki, inyango shoka nzienzi, uchiru kudibisa joma kuseni nshiyashi. Ayo ule iti sorry kwache, sorry. Eh, zure moro kena na weo. Unu nama simpende njiti ya kuru na nao kubari ya kadai. Kushuka iri. Ndichi, tishungo pusha gederi, onde gira shunjwa kadai so. Kana nao simpende chunduri wana kupi, udangu ndi zingisa basaka. Hapana kashoku, ninduri wana kupi simpende kupusha gederi. So that's nine and you could see Simbocharo and Akuporo, she has nine. So I take a maxen, so you deserve this. So Zimamaka Buddha and Rendripanza Panapa, the Japun on Rukite, which is called to Miss Agnes and Basses. Each got captured with George. Coquets in the Chinese. Each is captured, Jongach. Kuandiko ndi page cho vopa jonga icho chote aye icho chichi. Jonga anachandi chadzira Maxen anasa anakana chatombo ndichadzira. Saka anodya chikafu chakasara. Ndo chikafu chakechi. Asi utsinyo unokupei. Eh, ticha anogona kuwana mubairo chaiwo neutinyo anongochinditira. Maida kukutora chokwadi, kuna chikafechi. Tokungochiyemba nachitora foto. Eh, tobva naratidza mama kuti mama kana nemiwo. Tokunzi mwana wenyato swera aja zvinhu zvakadai so. Kana noweo. Ha! Uri kunyedza zvidhoo sei black nechapo haushandi. Iwo unongodzibika anotenga homuzivi. Harisi basa rako chako chibika. Obva wabika wandipa chakadai. Iwe, shekuti uchazoita seka, uchazipusha gedi seka asineine ino washinzo. Iri department rara angu manje. Nyaya makuseni ndo yandi kutokupfidzisira yekuda kutoonerwa nemasei vano. Anonga chionerwa chimisa kamhino kako chifarisa. It. Lako kotorira break. Chiko chunja pana kuziva. Uye futi chunhu chakakoche nechekudai so. Isu tingori nhunzi dzakasangana padzakasangana. Tese tiri washandi. Uzvizive izvozvo. Nasi zvoko nangowe nopamwe. Wakatori zimbe, ndazo kumbere womangwani. Ita ago zinye wako. Ofunga tine ndisi kuzizi wati zizo mkita na jonga wako. Mkita basere kuchotane na babasa futi. Nchi zhona mama ziso mango. Ndakuwa taura mama. Mdere achungo shika chate bosu. Ndukuto wa uzo. Foto rato nenda kari chengeti. Ndakuwa tiwa wano wawega kutikana na hivo. Ndori wana kupisi mbele kupisha ni masimbi. Nishi ya zunisho katai. Handi muna sora kuti isu tiri nhunzi dzakasangana. Zvaona zvoziva kuti nhunzi dzakatosiyana. Kune magreen bomb. Netumwe tinenge tumadzvadza tete tisingagare pasi tiyo tinenge tiri kumatsvina uku kumarara. Poita green bomb. Ini ndiri green bomb. Inogara mukitchen ichidya zviri healthy. Iyo iri kumarara iyi. Iyo wazviona. Yekuti haina kana day inenge yaswera yafu. Ndiwe iwewe. Idya chikafu ichocho solo kusvikadzisa gaba rako muromo wako unenge upfita kunyarara next time wazvinzi. Idya ichocho. Hazvina problem. Munhu unochengeta munhu ndimwari. Eh, hati mpanda kutauri, munu nchangete munu nchimari. Ita ezo mungu ita wana munga tinene katezele ozo, munu wako waka shiba, kupo wa shiba zene moyo. Jesonga na kupu kato sangana, iwe nene ya tisanga, nda kuzoti, ya wato gazira hika indwe, isi wato miramuchi. Anda wapa kuza makuse nukuti, iwe ni ndama ene mizati, ya ziva ni ya ntombo kuziwe, ende oi na ntombo kuziwa, ndo vane wakupa kwedu, na hapa ndeka nika ina kashwa kira basa pana, iyo ndo ono ziyako waka hapa, indi ndo ziyako waka hapa, green bomba, plazi, katete fly. Let's go. Hey, hey, you go back to your natural. Never say natural. Amen. You are good and just capture.